panguva inoyi hazvisina kumira zvakanaka. Pari kuonekwa kunzi nawo maconstitutional amendments ari kuonekwa kunzi ane munhu basi ari kucentralize power to one person, to one family. Kuri kuonekwa kunzi all the institutions achasiiwa asina kana any mandate kana any right to uphold the constitution kana kuuya panguva inoyi achiva nepower over the president. Ndisarambira mashoko anobudanyurwa panguva inoyi. Aiwa, nachikora zvakanaka ndandopa subscribe like to the bell icon. Anoposta magenerals, anoposta mazita rapi police forces, anobudanyura achiti reports suggest that after Cap 3, ED plans a total military overhaul by retiring war veterans and promoting leaders loyal to Mnangagwa. He is cementing a dynasty. It's the classic use and dump strategy to build a personal kingdom. Zimbabwe's security landscape is shifting. Leo developments anobuda panguva inoyi warnings ari kupiwa zvinzi aiwa panguva inoyi landscape yeZimbabwe, if people allow the Cap 3 kuti isainiwe ipinde into law, ndo zvamuchasangana nazvo izvi. So to avoid this, people must rise up kuti avoid all this, just because ndo zvichaitika. Pachatanga kumobilizewa nekupromotiwa people who are loyal to the family. Vena comment section medu za fundo any more kudi pamusoro pechitiko ichi. Musakana subscribe or like chitano the bell icon.